Chitsauko 6 Jekanyika anorwa mumauto amambo Chipezvero. Kwamazuva anoverengeka varume vazhinji kwazvo vaidirana kusvika pamusha pamambo Chipezvero. Ava varume vainge vatumirwa nhume kuti vauye kuzobatsira Chipezvero kurwisa Mupambawashe. Nyika yaChipezvero yakanga yakakura zvinotyisa kwazvo. Panguva iyi, rutsito rwomusha wake rwakanga rwakati shutu kuzara navanhurume voga voga. Wose aiuya aipinda nemisuwo muviri, wekumadokero nowekumabvazuva. Zvakare, musuwo yacho yakanga yakachengetwa navarwi. Hapana asingazivikanwi aipinda. Nezuva rinoda kuita rechina kubva kusvika kwakaita Jikanyika pamusha uyu, pakanga pasingadanwi anonzwa, zvakare pakanga pasingadyiwi rinopisa. Hapana mwana kana munhukadzi aionekwa kuti nzvee panze. Varume ndivo vaibika sadza vachienda naro kundopa vana navakadzi vakanga vari mubako. Kunze kwaiti kukangoti svii, hakuna moto waibvumirwa kuti tai tai mumuzinda. Mauro ezuva rechina iri, Chipezvero akaunganidza machinda ake ose vakagara musangano. Machinda angu, maungana pano pamusana pokuti munoda ini pamwe chete nenyika yenyu. Munoda upfumi hwenyu hwamuinahwo pamwe chete nevhu renyika yenyu. Kukurirwa kwangu naMupambawashe kukurirwa kwenyu. Kushaya kwangu upfumi kushaya kwenyu zvekare. Vazhinji venyu muna vana vasikana, saka kana mwana wangu akapambwa, navanasikana venyu vapambwawo. Iye nhasi kana mangwana chaiwo tinogona kurwiswa naMupambawashe. Zivai zvamuri kuita, zivai zvamuri kurwira. Munofanira kurwa semvumba. Saka mauro ano munhu wose anoita jana ngaparege kuita chinotiwana takakotsira, hatidi kumbunyikidzwa sehwai. Munzori ndiye achakugoverai mose nzvimbo dzamakafanira kuti muchengete usiku huno. Munzori, chisimuka uite zvandakakuudza nokuti nguva yatiperera. Munzori akatora machinda ose akagwaaita zvaakanga audzwa namambo wake. Mushure machinda akatorawo varwi vawo ndokunyatsomirawo zvakanakisisa kwazvo. Jinda Nhariwa rakanga riri kumusuwo wekumabvazuva ndiro rakapiwa Jekanyika. Musuwo uyu ndiwo waipindwa nawo navanhu vakawanda nokuti waiva mukuru. Nhariwa uyu akanga ari murwi mukuru kwazvo mumauto aChipezvero. Raiva rume dema dema rakati ndoo kusviba. Uchiriona riri kure waifunga kuti zvimwe zitsubvu ziguru guru. Meso aro aiva matsvuku tsvuku samabvunze emoto. Maoko namakumbo zvaingogara zvakati tande tande netsinga. Jekanyika akatarisa mwedzi ndokuona wava kuda kunyura. Ah, Nherewa aita sei? Atumwa kare kare kundoongorora mamiriro akaita mauto aMupambawashe asi haasati adzoka nazvino. Inga zuva rava kudoka, zvinhu anofamba sei murima? Nhariwa akabvunza ari padyo naJekanyika. Mubvunzo uyu wakauya kwaari nekuti Nherera wacho akanga atumwa achiri masikati chaiwo. Zvimwe haana kuwana vanhu vaMupambawashe vari pedyo, saka ndinofunga kuti aenda kure kure. Jekanyika akapindura meso ake akatarisa mwedzi. Vakamboramba vakati zii. Pava pasipo Jekanyika ndokubvunza Nhariwa. Ko, nhai sekuru, tinodii kubuda panze tikanorwisa Mupambawashe? Muno umu tiri mumusimba sembeva. Iro ichokwadi muzukuru, kana Nherera achinge adzoka asina kuona pakamira varwi vaMupambawashe, zvinoreva kuti vachiri kure. Tichataurira mambo kuti tibude panze pakachena zvatakawanda kudai. Tinofanira kurwira panze patisingadzvinyirirwe. Iwe, Jekanyika, wochisara navamwe vari pano ava. Ini ndichambonoudza mambo kuti Nherera haasati asvika nokuti mwedzi wave kunyura. Nhariwa asati ambofamba nokufamba kwose. Vanhu vakanzwa chinhu kuti bidiri kudonhera mukati mavakanga vari. Chinhu ichi chakawira pedyo naJekanyika. Chakanga chakandwa chichibva nechekunze. Chii chawira pedyo newe icho? Chakandwa nokunze ndachiona. Nhariwa akabvunza Jekanyika. Handizivi, changamire, nokuti murima handisi kumboona zvakanaka. Chiri kudziya. Changamire, changamire, batidzai zhenje remoto tivheneke. Maoko angu atota. Jekanyika akadaidzira. Ndiani anoda kubatidza moto? Ndiani asina kunzwa zvandataura? Mukadaro munoonekwa pamuri nemhandu dzenyu. Akadaro Chipezvero akanga achangosvikawo achingunotarira-tarira mamiriro akanga akaita zvinhu. Akanga atenderera rutsito rwose agutsikana kuti machinda ake navarwi vawo. vakanga vakamira zvakanaka. Vanhu vose vaiva panzvimbo pakadonha nechinhu chiya vakaramba vakangoti zii kunyarara. Jekanyika! Mambo akasheedzera. Tora chinhu ichocho muuye nacho naNhariwa. Jekanyika akanhonga chinhu chiya ndokubva achikanda pasi nokukurumidza achiti, Baba vangu Garwe! Pakarepo akasvetuka semunhu akanga oda kutsika nyoka. Zvaita sei? Nhariwa akamubvunza. Musoro wemunhu, Jekanyika akapindura. Utore chete uuye nawo kudare sezvandataura, akadaro mambo. Chipezvero, Nhariwa naJekanyika vakaenda kudare ramambo. Nhariwa ndiye akasvikogumanidza matsigo aive muchoto kuti apfute. Tora uswa Nhariwa, batidza tinyatsoona zvakanaka. Iwe mukomana, rega kudedera, pfutidza moto. Mambo akadaro nezwi rakazara nehasha. Moto wakabatira ndokunyatsovheneka. Ah, inga musoro waNherera manga matuma kunosora, Nhariwa akataura azara nokutya pamwe chete nokushatirwa. Baba vangu mukukurume, mate aoma mukanwa mangu. Ndimupamba washe adimura musoro wejinda rangu. Chokwadi nhasi hakudyiwe rinopisa ndisati ndaonawo musoro wamupamba washe pachake. Nhasi aigochera pautsi namai vangu vari pachuru. Nhariwa, kokorodza machinda ose auye muno mudare. Takafanira kugadzirira zvokurwa iye zvino. Changamire, mhukahuru, mungandibvumurawo here kutaura? Tikataurira machinda navarwi vavo hapana kana mumwe chete zvake angabatwe nehope. Regai vanhu vambokotsira, tigozovamutsa nokubuda kwaNyamatsatsi. Jekanyika akataura mazwi aya achiombera. Iro idama rakanaka. Asika, ko tikarwiswa usiku huno vanhu varere? Nhariwa akabvunza. Hapana munhu angarwise 200 avarume vose vari muno murima rakadai. Hamuone here kuti kana ivo vangabayana pachavo vega? Hakuna mambo kana murwi angarwise usiku hwakadai. Jekanyika akanga audzwa zvose izvi naChitate murume aiva noruzivo rwehondo. Ndinotenderana newe chaizvo Jekanyika. Asika handizive kwaunobva nako. Ko ini, Chipezvero, ndingazive sei kuti hausi nhume yaMupambawashe? Ndingazive sei kuti uri kuda kuti varume vangu vakotsire vose tigonyangirwa tirere? Ndiudze, ndinoziva sei? Mhukahuru, hapana chandingakuratidzei nacho kuti handisi mumwe wevanhu vaMupambawashe. Asi hapana kana benzi chairo ringarwise vanhu vazhinji kudai murima. Kana vachida kurwisa vangatorwisa mangwana mangwanani kwakachena vachionawo pavanotsika. Jekanyika akapindura. Zvakanaka. Iwe Nhariwa ndinoziva usawira hwenyu naNherera. Manga muri mukombe nechirongo. Manga musingasiyani. Asika usambotaura zvandaona kudzimara ndaunganidza machinda angu ose mangwana. Vanhu vose ngavarare tigozovamutsa sokutaura kwaita muchinda uyu. Iwe Jekanyika unorara neni muno mudare. Ini handitambe. Pakangoitika chimwe chinhu unova nyama yamagora. Ndiri gava risingakotsire. Ndinorara ndakakutarisisa pano apa. Iwe Nhariwa chidzokera kumusuwo kwawakanga uri uite kuti vanhu vose vakotsire. Mushure mekunge Nhariwa aenda, Jekanyika akasungirira miseve yake padati rake, akatorazve nduni yake ndokubva aitsamira ndokurara zvake. Pfungwa yaMupamba washe yakaramba iri pamwanasikana waChipezvero. Akamhemhaira pakati pamachinda navarwi vake semunhu uya anofamba akakotsira. Haana kugara dare namachinda ake kuti varayane marwisiro avaizoita Chipezvero. Akangotanga kutaura navo achiti, Inzwai mose machinda navarwi vangu. Mangwana mangwanani zuva richangoti vhu, makafanira kuteerera izwi rangu. Muchanzwa ndoshamarara ndiri pandinenge ndiri. Akanongedzera chikamu chavarwi chaiva kurudyi kwake akati, Imi endai munomira kusuo rokumadokero rorutsito rwaChipezvero. Kune chaiva kuruboshwe akati, Imi munoenda kune rokumabvazuva, pasawane munhu waChipezvero anoti tatu tatu kubuda murutsito, nokuti vangade kubuda kunotsvaga vangavabatsira. Izvozvi mukati umu vari kuduka nokutya pamusana pemusoro wetsori yake watakandamo. Vanoziva kuti rauya zana ravanhingi. Varwi vaMupambawashe vakaita zvavakanga vaudzwa muchinyararire. Mambo uyu akanga asingadi zvekudavirwa davirwa, asika machinda ake haana kufadzwa nezvaakanga aita nokuti aivaronga asina kurangana navo. Musi uyu kwaive nerima raityisa. Murutsito rwaChipezvero makanga makati zii, kunzewo kwakanga kwakati nhoo. Kwaingonzwika kamupururu kamashizha aivhuvhutwa nemhepo. Uku nokoko wainzwawo mazizi achirira. Nyenyedzi dzakanga dzisingaonekwe pamusana pamakore akanga akati kwiba denga rose. Kwakabva kwaita sokwanonoka kuedza. Jekanyika akati pepu ndokuona Mambo Chiperezvo arere achingunoridza ngonono. Akati pasi tsin'inyinyi ndokutanga kufunga. Chokwadi nhasi mudzimu yokwamai vangu yadimbura mbereko. Uku ndiko kurwa kwangu kwokutanga. Zvisinei, tichaona kunowira tsvimbo nedowe. Akafunga zvose zvaakanga adzidziswa naChitate ndokumutsa Chipezvero. Changamire, mukai kwaedza. Uyai mutimise munzvimbo dzedu zuva risati rabuda. Mwanangu, uri mudiki asi une mwoyo weshumba. Wandishamisa kwazvo kuti wakotsira asi ini hope dzaramba kundibata. Iwe watorara zvako semunhu anoda kufumira kumunda. Chii chisingakurovese hana mwanangu? Mazano marayanwa. Unoziva kuti ngunzi dzakabva mumhuru. Tarisa pakati pamachinda angu pane varwi vane njere vanozivikanwa kwazvo. Asi kuoma kwehana yako, kutaura nokukurumidza kufunga kwako kwandiratidza kuti unopfuura vazhinji vavo. Uri mhuru ichave ngunzi. Ndatika, mazano, marayanwa. Zvino unofunga kuti mhandu idzi dziri kunze kwerutsito tingadzirwisa sei? Chipezvero akapedzisira nomubvunzo. Changamire, ngatiregei kuyambuka hova dzedu tisati tasvika padziri. Ngatizivei kuti mauto aMupambawashe ari kunze kworutsito rwedu. Hatizive kuti anotirwisa here mangwanani ano, saka ngatimirirei tione. Inga utonga hwatsvuka, hapachisina nguva ndefu. Jekanyika akapindura. Apa ndipo pamwe paunoita kuti ndifunge kuti uri nhume yaMupambawashe. Unoda kuti tirambe timire kudzamara zuva rabuda? Nditevere, huya uone zvandinofunga ini. Rega uone mamisiro andinoda kuita varume vangu. Akadaro Chipezvero ziso rodzoira dzoira. Mambo uya akamutsa machinda ake navarwi muchinyararire. Jekanyika akati ndee kutarisa kurongwa kwaiva kwaitwa vanhu ndokubata bata dati nemiseve yake akaona zvakanaka. Akasimudzawo hwandamakwakwa yake yetsvimbo oizunguza ndokuwana yakanaka. Mukati moritsito makati zii zvakare. Vakadzi nevana vakanga vari mubako havaimbonzwika kuti bufu. Jekanyika akaedza kufungidzira paive nebako racho akaona zvisingambomubatsira zvakare akanga asina basa nazvo. Kumabvirazuva kwakazoti piriviri kutsvuka, shiri dzedenga ndokutangisa kudaidzana nokubvunzana upenyu. Vaiva mukati vakatanga kuonana maziso, hapana akataudza mumwe, rakanga rangovafungira mumwoyo rwendo rwembwa. Zuva parakati nyuku kubuda, vaive mukati morutsito rwaChiperezvo vakanzwa zhowe zhowe raibva nechekunze. Ri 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 rakamboti no, vakanzwa zvakare Ri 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 ndini mupamba washe wava chikate chamakadya chamuka ndini chirombo china makushe matema akati ndo kumuromo teerera chiperezvo akamboti zii mupamba washe achitura mafemo ndati teerera handina mazwi mazhinji kutanga ndinoda iwe chiperezvo warara sei mukati umo chechipiri ndinotsvaga ukama kuti ukandipa mwanasikana wako wavatezvara Mushure mezvi, ndinobva ndataurira 300 avarwi vangu vandiinavo pano kuti vaende zvavo, vadzokere kumusha kwatabva. Kechitatu, kana uchinge waramba izvozvo, ndinopinda imomo zuva risati ranyura. Anosara achiri mupenyu ane mudzimu yakasimba, ndinosvusvura imomo nhasi uno. Chiperezvo, daira, twangu twakakwidza izvozvi. Ini mwana waVaChikate, mwana waVaHera. Ndatonyetera izvozvi. Ziso raChipezvero rakange richakarobuda mumusoro paakanzwa Mupambawashe achidaro. Nokudaro akadaidzirawo achiti, Mupambawashe! Mupambawashe! Ndakuudza kare kuti handina mwana anoenda pabarika. Ndapedza newe. Asi anobuda muno achibuda ane musoro wake ane mudzimu yokwaamai vake yakasimba. Jekanyika akatarisa marongero akanga akaitwa vanhu mukati akaona ari manyama amire nerongo. Akabva amhanya nomukati mavanhu achienda pakanga pamire mambo ndokuti, Changamire, ndakunanzvai tsoka dzenyu, inzwaiwo mazwi angu. Tingarwe sei takamira kudaizvi? Tarirai muone, tingatemana magokora namatemo. Makatitsvinyidzira senhururu. Huyai kuno changamire. Manzwa zvataurwa naMupambawashe, hapachisiri pamadora. Akabata ruoko rwaChipezvero akamukukurutsira kwakadaro. Honai changamire, Makavaka musha wenyu zvakanakisa kwazvo. Mukasatironga zvakanaka, tinofira muno sembeva inonzi shana isina ude. Usarambe uchitaura kani, unoda kuti varongwe seiko varwi ava? Mambo akadaro asisadi zvekupedza nguva nokutaura kana pfungwa dzake dzakanga dzisisina kunyatsogara zvakanaka. Asati ambopindura ishe, Jekanyika akamhanya akananga kwakanga kuna Nhariwa, mambo ndokumutevera. Jekanyika akasvikobata Nhariwa akagosarudza marume makuru mashanu aiva nemitumbi mikuru yaizadza meso. Akashevedzera nezwi guru achiti, Inzwai vaNhariwa, 25 avarume ngaauye kurudyi rwesuo, vamwe ngavaende kuruboshwe. Chiisai suo pakati mutarisane. Mazviona, kana mhandu yose inenge ichida kukwirana pamawere akazarira musuo mutekeshe. Avo vamunenge matekesha muvaise pamusuo vati ruma ruma kuitira kuti vokwavo vasapinde vachimhanya. Vazhinji vese mirai kure mugopota muchitora nzvimbo yavanenge vakuvadzwa. Mupotewo muchitarisa chengo chorutsito kuti pasawane mhandu dzinokwanisa kukwira. Changamire Chipezvero, endai munoronga vari kusuo rekumadokero sezvataita kuno. Imi mirai pakati pamunokwanisa kuona misuo yose kuitira kupota muchitsiva vokwedu vanenge vawa kana kuneta. Chipezvero akamhanyira kusuo rekumadokero sezvaakanga audzwa naJekanyika. Asi asati apedza kuronga varwi vake, akanzwa mheterwa mbiri kunze kwerutsito akabva aziva kuti hondo yakanga yatangisa. Yave nyama yekugocha yowerere, yave nyama yekugocha baya wabaya, yave nyama yekugocha nhasi wapera, yave nyama yekugocha baya wabaya, baba inyama yekugocha yowerere, nanhasi inyama yekugocha baya wabaya. Jekanyika zvino aiva amira kusuo rekumabvirazuva akatarisana naNhariwa. Hapana aiva akabata pfumo kana museve. Vose vaiva netsvimbo dzaiva nemusoro mikurukuru. Izwi raMupambawashe rakanzwika pamusoro pavarume vaiimba ngondo. Tyorai mawere! Tyorai mawere ayo! Kwirai napamusoro pawo! Aidaro ari kumusuwo wokumabvazuva erutsito rwaChiperezvo. Vanhu vake havana kuziva kuti nochomukati mesuwo rega rega maiva navarume vakanga vaine tsvimbo namaponza makuru kwazvo. Gumi ravarume vaMupambawashe rakakwira napamusoro pamawere harina kuonekwa kuti rakanga radyiwa nei. Vose vakati tusha tusha mukati vari pamusuwo. Kwaingoti angoti mukati kwindi ogarwa netsvimbo obva angoti pasi rabada zvose nepfumo kana demo rake. Jekanyika aiti akazunguza chiuno akasimudza tsvimbo yake waizongonzwa munhu ati zvambarara pasi afuga rake ega. Aiti akatekesha munhu musoro oimba kana kudetemba achiti hohodza iwe ndohohodza kani hohodza chishiri chiya chinoswerodododza miti musango. Varwi vaMupambawashe vakaona hama dzavo dzichipera vakangotarisa. Churu chehama dzavo dzakanga dzafa chaiva pakati pesuo iri chakaita kuti vatadze kupinda murutsito sezvakanga zvarongwa naJekanyika. Zvakare musuwe uyu wakanga uri mudiki zvokuti havaikwanisa kupinda vakawanda panguva imwe chete. Kumusuwo wekumadokero zvakanga zviri zvimwe chetezvo. Musi uyu ropa rakatsvotsvoma chaizvo. Varwi vakatanga kushomeka kudivi rakanga riina Jekanyika asi vamwe vakatumidzirwa kundotora nzvimbo dzavakanga vafa kana kuneta. Vakanga vaneta vaibiswa vachiiswa vamwe vakanga vachiine simba. Jekanyika akavatekeshura avatekeshurazve achingodetembura nekuimba. Aona kuti zvinhu zvaipa, Mupambawashe akatangisa kutuka varwi vake. Imbwa dzevanhu! Pindai! Pindai mukati! Svetukai mawere ayo, imbwa dzevanhu! Bayai namapfumo! Munoda kufa makatarisa here? Kutuka uku kwakaita kuti varwi vaMupambawashe varwe nemoyo unokonona. Rimwe jinda rake rakauruka rakananga paakanga ari achingunotuka varwi rikasvikoti, Changamire, chokwadi pano tapera. Taita savana vadiki nokuti hatina kugara tichirangana marwisiro atingaita vanhu ava. Hatizive kuti mukati umu muna vanhu vangani. Honai varume vedu vatadza kupinda saka ngatimbogarai pasi tifunge mazano matsva. Zivai kuti inotiza ndeiri kunze, iri mumwena inofa ichirwa. Zvakare musikana wacho atiri kurwira hatimuzive. Pamwe tingatomubaya nepfumo. Munoti vakadzi navana havasiri kubatsirawo kutirwisa izvozvi? Zimbwende roti zidumbu, dai wanga usiri jinda rangu guru ndakuumburudza nepfumo rangu apa. Unoda kumbogara pasi iyo nyaya yaorera kudai. Ngaiurayirwe mumwena wayo kuti ichada kufa ichirwa. Hausati waona runako parwuvete iwe. Ndiani asingazive nyenyedzi inoedzerwa? Hauzive tsvarakadenga womusikana iwe. Hapana asingazive mwanasikana waChipezvero. Ngatirwise chete. Mupambawashe akapupumisa furo pamuromo achidzinga jinda rake. Varwi vake vakaedza uko neuko asi rutsito rwaChiperezvo rwakanga rwakasungwa noutare. Aona kuti varwi vake vatewa zvakaipa, Mupambawashe akatora vamwe vakomana 50 navarume ava akatangisa kutema miti yaiva kunze kwerutsito kuti iwire pamusoro perutsito kuitira kuti vagowana kusvetukira mukati. Muti wokutanga wangowira parutsito chete, Mupambawashe pachake akakwira ndokuti pamusoro parwo tarara. Akaona Chiperezvo achikarara nokuzhambatata achinyatsoronga varwi vake zvakanakisisa. Akaona mutsara wavarwi vakanga vari kumusuo zvikabva zvamurwadza kwazvo. Akashevedza vamwe vake vakanga vari pasi kuti vakwirewo. Akasimudza pfumo rake kuti abaye Chiperezvo aripo. Jekanyika kungozviti bamama, akabva aisa tsvimbo yake parutivi ndokuti dati rake nemiseve dzvi kubata. Akaregedzera museve chete wakanosvikoti nechepahuro pamupamba washe Zete. Murume mukuru akaridza mhere isati yambonzwika nokunzwika kwose. Akabva angoti rezu kuwira kunze akabata pfumo rake muruoko ndokubva afuga rake ega. Uyuwo Chiperezvo paakati regai ndinzvenge pfumo akabva ati pasi zhokoto kuwa. Varwi vaMupambawashe vakaona mambo wavo atozomoka ndokusvikomuunganira vakaona ropa rongoerera, maziso ochinduka-chinduka. Tsinga dzakanga dzisisanzwiki kutamba-tamba. Vakaita chipatapata kusvuura rwodzi kutanga kusunga banda. Mukuru uye akanga achida kuurawa naMupambawashe akati, Musaridze mhere, takurai ishe wedu chinyararire. Jinda iri raona kuti ishe atakurwa rakabva raridza mhere. Ri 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 rakagoshevedzera kuvarwi richiti, Yewo yewo! Mvura yateuka, gomo raseuka. Ini ndati badza ratyoka mupinyi. Yewo ritsoka ndibatsire. Mushure mechinguva chishomanana, varwi vaMupambawazha vakati mwanda vakananga kwavakanga vabva. Hapana akazombovaonazve. Vanhu vakanga vakuvara zvose nezvitunha zvakanga zvangoti kata-kata kumisuwo yerutsito rwaChiperezvo. Machinda mazhinji aiye Chiperezvo akanga angove mbonje chete, 60 anoraudzira avanhu vake akanga afa. Uyuwo Mupambawashe akanga arasikirwa navarwi vanokwana 150 kuverenga naiye pachake. Zvitunha zvavanhu vaChiperezvo zvakanyatsovigwa zviine mutsigo neruremekedzo. Zvakare zvakavigwa nokukurumidza. Asi zvovakwa Mupambawashe zvakanokandwa muna Zambezi pedyo nopakawanikwa Jekanyika arere navarwi vaChiperezvo. Zvakayeredzwa zvikabva zvangopera zvakadaro. Apo zuva rakanga rorereka, zvitunha zvose zvakanga zvapera kuraswa. Vakadzi navana vakandotorwa mubako mavakanga vari. Bako iri rakanga riri pasi pedare raMambo Chipezvero. Rakanga rakaita zvokucherwa rakatsigirwa nehunde dzemiti uye musuwo waro wakanga uri paseri pedombo guru raigarwa naChiperezvo mudare make. Waifukidzwawo nedehwe reshumba raifukidza dombo iri. Mubakomo makabuda chembere, harahwa, vana vadiki, vakomana, vasikana navakadzi. Vakati vose vapedza kubuda, madzimai akaridza mupururu akatangisa kuombera pamusuwo webako ravakanga vabuda. Pava pasipo, pakabuda mumwe musikana akanga akatungamirwa navasikana vaviri. Jekanyika haana kunyatsoona musikana wacho, asi vaviri vaakanga vari pamberi pake zvaiva zvitambo zvavasikana. Vose vakabva mubako vakauya munhandare makanga mumire varume vakanga varwa hondo. Harahwa dzakachonjomara, vakadzi navasikana vakapfunya chisero. Kana musikana uye aitungamirirwa akapfunyawo chisero. Vakati zvino vachiti ware ware kugara pasi, Mambo Chipezvero akasimuka. Uso hwake hwakanga hwakasuwa zvikuru nokuti akanga achifunga machinda navarwi vake vakanga vafa muhondo yaMupambawashe. Machinda angu, Nemi mose varwi muri pano, madzimai navana, ndinomwoyo unotambudzika kwazvo zvandimire pamberi penyu kudai. Ndarasikirwa namachinda navateveri vavo. Nezuro mauro ndakarasikirwa naNherera, jinda rangu guru. Akambomira achipukuta ziso rake rakanga roda kubuda misodzi. Varume navakadzi vakatangawo kupfikura. Hapana airidza mhere nokuti vakanga vachitya kuti zvimwe vanhu vaMupambawashe vangadzokazve. Chipezvero akaenderera mberi ndokuti, Kuparara kwamachinda angu navarwi hakuiti kuti musha wangu ukure, kunoita kuti urambe uri mudiki. Zvisinei, hapana chataigona kuita nokuti takanga tarwiswa. Mose munoziva chikonzero chatarwisirwa. Mupambawashe akanga achida mwanasikana wangu, Rufaro, uyo agere apo uyo. Anga achida kumupamba. Mose munozivazve kuti ndakarera mwana uyu ndega nokuti amai vake vakafa. Mose munomuda, ndokusaka tarwisa kuti asatorwe. Pane mhuri dzarasikirwa navarume pamusana pake. Sokutaura kwandamboita, izvi hazvifadzi moyo wangu. Ndisati ndakuudzai zvandinofunga, ndinoda kutenda machinda angu nenheveri dzavo. Ndivo vaita kuti imi, harahwa, vakadzi navana murarame nhasi. Pavarwi vose vanga vari mukurwa, hapana asingazive muenzi watanga tiinaye mukati medu. Ndanzwa machinda navarwi vakawanda kwazvo vachingotaura kuti, Hohodza! Hohodza! Nemiwo mose ndinoda kuti muzive Hohodza uyu. Ini ndarwa hondo dzisingaverengeke asi handisati ndamboona zvakadai. Handisati ndamboona murume mumwe chete achiuraya vavengi vakawanda kudaro. Kwaakabva hatikuzivi, chaanoda hatichizive uye kwaari kuenda hatikuzive. Tinongoziva chinhu chimwe chete chokuti murwi asingaenzaniswe. Dai pakanga pasina iye, misoro yedu ingadai yakati ware ware muchivanze chino. Izvozvi Rufaro uyu angadai achingunotsvaira mumba mavahosi vaMupambawashe achidzidziswa kuti ave mudzimai wake wechitanhatu. Ndambokuudzai kare kuti pane zvandafunga, ini handichadi zvehondo inokonzerwa nomwanasikana wangu. Akura, ava munhu, saka anofanira kuwanikwa. Vakadzi vose inzwai, ndava kupa Rufaro kuna Jekanyika kuti ave mudzimai wake. Chipezvero akambonyarara ndokuramba akatarisa machinda ake avo vakabva vangotarisika savana vadiki vabatwa nebuka. Asi vakadzi vakasimuka ndokutanga kuridza mupururu vachipembera. Varume vakanga vaona kurwa kwaJekanyika wohodza vakafarira zvakanga zvaitwa namambo wavo. Vakafunga kuti chakanga chiri chinhu chakanaka kupa mwanasikana wake kumumwe wamachinda ake, asi hapana chavaigona kuita. Saka vakangoita mahon'era chete. Kwakati zvino vanhu vachiti zii kunyarara, Chiperezvo akatendeukira kumwanasikana wake akati, Rufaro, mwanasikana wangu, handisi kukumanikidza kuti ude mukomana uyu, asi unofanira kuziva kuti ndinoda kuita rukudzo. Kana machinda angu abvumirana neni kuti hakunazve mumwe murume wauchawana akapfuura uyu, hakuna mukuwasha andingade kupinda uyu. Ndinozokupai chinzvimbo pano pamusha pangu nokuti ndichamuita mumwe wamachinda angu. Chitora jira riri musoro mako nechuma chiri muhuro mako upe Jekanyika vanhu vose vachiona. Rufaro akaita sokutaura kwakanga kwaita baba vake. Akatatanura jira rakanga rakaputira musoro wake ndokubisa chuma chaiva muhuro. Akagwadaira namabvi achinyenyeredza varume navakadzi ndokupfugama pakanga pana baba vake onanga kwakanga kuna Jekanyika. Jekanyika akaona musikana murefu, mutsvuku ane mhino yakati twi kumira. Shaya dzainge ndefu, miromo ichinge yakachechetedzwa nechisvo yakanyatsoswatanudzwa zvakanakisisa. Yaiva nemikombero inoyevedza. Tsiye dzake dzakanga dzakanyatsoti chechetere kuenzana. Mutsipa wacho wakanga uri murefu zvaiwirirana nemusoro wake. Jekanyika akabva afunga mai Dee naSarudzai vokumusha kwake vaakanga aramba achiti ari kuda kutanga ambotsvaga baba vake Dendera. Asi akaona Rufaro ari uya mumwe mwanasikana anotsvagwa navazhinji vachishaya. Rufaro akasvika pana Jekanyika ndokunyemwerera. Akabva aonawo kuti pachokwadi muchinda uyu akanga akavakwawo zvakanakisisa uye aine simba. Akasvikopa chuma chiya kuna Jekanyika. Jekanyika akatarisa Rufaro kumeso achibva anyemwerera. Akatarisawo vanhu vose vaivepo akaona sevaimuyemura. Mambo Chiperezvo akanga akati zvake zii kunyarara achitarisa zvose. Uyuwo Jekanyika akabva apera mate mukanwa. Pakazoti pava paya mukomana akasimuka ndokuti, Changamire, mambo wangu, rukudzo rukuru kwazvo rwamaita kuti ndirwe pamwe chete nemi ndiri pakati pemauto enyu. Pamusoro pezvi zvose zva, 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 zvamaita. Zvamaita handina mazwi okutsanangura zviri kutsi kwemwoyo wangu. Asika, Ndinokumbira kuti muyeuke chikumbiro changu nemhinduro yenyu yamakandipa kuti munozondibvumira kupfuura zvangu kana ndichinge takurira mupamba washe. Ini ndiri kupfuura nokuti ndiri kutsvaga zvandiri kutsvaga. Panguva yose yandanga ndiinemi pano ndaona kuti chandiri kutsvaga hachisi pano kwete. Ndinokumbira machinda ose andarwa nawo pamwe chete kuti vanditendere kuna mambo pamusana pezvose zvavandiitira. Ndiani pakati penyu angasada makomborero akadai aya? Izvi zviri kubva zvandirwadza mwoyo wangu. Asi kana ndisati ndaona zvandiri kutsvaga, handikwanise kuzorora. Handikwanise kugara pasi. Ndinokumbira kuti muchindichengetawo usiku hwanhasi bedzi, nokuti mangwana mashambanzou ndakafanira kupfuura. Jekanyika akapedzisa kutaura achinhonga chuma chaiva pamberi pake achichipa kuna Rufaro akanga atofukidza uso hwake nejira raakanga ainaro mumaoko. Vanhu vose vakabva vashama nazvo. Jekanyika, handisati ndamboona munhu akaita sewe anoramba kuita mukwasha wamambo. Wanga waita musikana wokupiwa pasina kunzi ubise roora. Unozviziva kuti mupamba washe afa pano achirwisa kuti atore mwana uyu. Mambo chaiye kwete jinda. Zvisinei, ndiregererewo Rufaro mwanangu. Kutadza ndokuvanhu vose. Chaanotsvaka chikukutu uye chikuru. Mangwana kana pachinge paine vanoda kumuperekedza, vanomuperekedza mangwanani. Mushure mamazwi aya, Mambo Chipezvero namachinda ake vakatangisa kuronga mabiko okufadza varwi pamwe chete nokukorokotedza kukurira kwavakanga vaita mupamba washe namauto ake. Vakadzi navana vakadzokera kudzimba vakasuwa nokukahadzika nezvakanga zvaitika padare zuva iroro. Vakanga vasati vamboona zvinhu zvakadai. Ndatenda nekuteerera kwenyu. Uku ndiko kupera kwechitsauko.